Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nyaya yaComrade Nyokayemabhunu, zvinhu zvakanyatsoitika nezuro chakaita kuti tinhingirine tanga tisiri pakuda kunyanya kubudisa yese nyaya because taita kushaya kuti timbonyatiteka tinyarare imvijana kuitira kuti pamwe tingavhiringidza zvigananda zvikatadza kunyatsonzwisa information yakaitika, but panapa tiri kuona kuti zvigananda zvacho zvanga zvitoriko ende ndo zvaitolikisa nyaya dzacho zvega, but panapa chakazoita kuti Comrade Nyokayemabhunu vazotadza kuextradictwa sezvinhu zviri kuchemererwa nezvigananda kuti ngauye kuno timudambure musoro kaisusu timuvharire zvavari kuda kuti vaite izvo zvacho. Dambudziko rakazoitika nderekuti vakagadzira madocuments akanzotadza kumechana kubva padate of birth raComrade Nyokayemabhunu, ndo zvinhu zvega zvakaita kuti pazonzi something is fishy panyaya iyoyi, ende nyaya yacho iri kupomedzerwa zvakanyanya. Embassy yemuZimbabwe ndo iri kunzi inenge iri kunyanyisa kushanda nezvigananda nekuti panapa iri kunzi yakuprinda madocuments ekunyeba kuti vakanganise vanhu veZimbabwe kana kuti vari kubatsirana neZANU-PF kushungurudza vana veZimbabwe pazvinhu zvinenge zvichiitika izvozvi, nekuti muri kuziva kuti vanhu vemuZimbabwe havachadi chinhu chinonzi ZANU-PF zvamuchose. Ipapo ndo pari kukonzeresa kuti pazonzi saka ava vave kubatsira embassy yavo kubatsira ZANU-PF nekuti yakuita kunge ZANU-PF embassy asi iyo iri Zimbabwean embassy. So nyaya yakapira kadai so Zimbabwean national Wellington Masiwa, popularly known on social media as Nyokayemabhunu, has been served with an international warrant of arrest in South Africa by the Zimbabwean government today. The warrant states that he has an outstanding fraud sentence to be served in Zimbabwe. One of his lawyers, Crispin Machingura, says that Masiwa, who was first arrested by South African police on 13 May 2025 on immigration charges, has been in custody since then. The South African authorities charged him with contravention of Section 49.1 of the Immigration Act for being found in South Africa without visa or permit. He appeared today at Randburg Magistrate Court to answer to the immigration charges where the international arrest warrant was served. In court today, his bail application could not proceed because he produced a Zimbabwean birth certificate and identity card with a different date of birth from the one being used by Zimbabwean government. The South African prosecution authorities says that Zimbabwean embassy in South Africa is claiming that the documents Masiwa produced affect the Zimbabwean government says his year of birth is 1977, yet Masiwa's documents state that he was born in 1987. The case was postponed to 9 May 2025. Masiwa, who ran a popular anti-Mnangagwa WhatsApp group, has been informed his lawyers that the fraud charge is a ruse to extradite him to Zimbabwe and then use the judiciary there to imprison him for running the anti-Mnangagwa WhatsApp groups from South Africa. According to his lawyers, Machingura said all WhatsApp groups run by Masiwa have been hacked and are now distributing pornographic materials. This is the situation panyaya ya Comrade Nyokayemabhunu zvakanyatsoitika chaizvo. I think ndakwanisa kunyatso explaina zvese pane ipapa tatonyatsosanangura zvese zvakaitika kuti zvone pakagadzirwa vachiti iye ndewa 1977 but iye akabuditsawo ake manhingirikini ari kutaura kuti ake akazvarwa 1987. Embassy of Zimbabwe ndo yakutoclaima kuti iye wacho akabuditsa efake but ivo vari kunzi ndo vakatogadzira efake, and I don't know handizivo zvinozofamba sei kuti ivo vanokwanisa kumira vachiudza munhu kuti wakagadzira manhingirikini ako efake iwewe wakagadzira iwo ndewe fake but ariwo madocuments emunhu ameno zvinofamba sei. Saka pari kunzi ava vave kuprinda madocuments ekunyeba. Nyaya iyo yazokonzeresa kuti vanhu vese vataure kuti shandei kuembassy yeZimbabwe ikoko tinopedzerana navo kuti vasatengwe vasapiwe mari nezvigananda. I don't know kuti nyaya iyi ichanyatsosvika papi kana kuti ichanyatsopera sei nekuti izvo vanhu vakutaura kuti takutoengage nema-opposition political parties emuSouth Africa kuti tiende vatibatsire kunodhila neembassy yemuZimbabwe neembassy iyoyo nezvinhu zvayakaita izvozvo zviri kunzi hazvisi kugamuchirika. Why vari kuda kubatsira hurumende yekuZimbabwe kuti ishungurudze vanhu nekuti nyaya yehombe iri kutaurwa apa pari kunzi
Nyokayemabhunu ngaadzoserwe, ngaende kuZimbabwe nekuti ane kesi yake iri ikoko. Asi mibvunzo yakazara, mibvunzo mizhinji iri kuti ko nguva yesei vakadii kuenda naNyokayemabhunu kumuteera kare kana ane kesi iriko kudhara? Why vozomirira kuti munhu asungwa nenyaya yaasungirwa ari muSouth Africa achinzi zvoni mapapers ake haana visa or permit? Why vazomirira kuda kuti musi waanosungwa vozotanga kuda kunomuteera vachinomutsoma-tsoma? Ndo pari kunyatsonetsa nyaya yacho ipapapo, kuti why vamirira day iroro kuti rizoningirikana. Ndo nyaya hombe iri kunetsa, kuti kana akanga ane mhosva, kana akanga ane nyaya yaanga atadza, vakadii kugara vamubata nguva ichiripo? Vakadii kugara vamuteera? Vamwe vataura zvokuti kuni saka zvatomhanyiswa kuti zviendeswe kuInterpol kuti igara yamudzosera. Ndo pari kunzi zvigananda zviri kushanda 24/7 hazvisi kuzorora panyaya iyo yaComrade Nyokayemabhunu. Bedwe zvakaoma mufunge tikatarisa nyaya iyoyi, hatizivewo kuti zvinoperera kupi takaningirikana. But panapa ndiri kuona kuti zvoni vanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana pamusoro penyaya iyoyi. Mumwe ari kuti I don't have legal background or knowledge, but if Nyoka committed crime while he was in Zimbabwe, why did government left Nyoka roaming around the streets before he came to SA? Nyoka has been ZANU-PF critic even during Mugabe time, so why did they fail to arrest him? Ndo mashoko mamwe ari kubuda pano, vari kunzi vakadii kugara vakamusunga kubva kare. Aipapo pari kunetsa vedwe, vakadii kugara vamusunga kare, vakatombomusiya achirarama achitenderera ari muZimbabwe, azouya kuSouth Africa vave kutaura kuti zvoni taakuda kumubata nenyaya yekuti panhingirikana Mnangagwa, nekuti papinda ruoko rezvigananda ipapapa. Zvigananda hazvisi zvameno, zviri kufunga kuti zvichada kutanga kutonga South Africa futi, zviri kufunga kuti zvichakwanisa kupindira kunotonga kana kunohijega judiciary yemuSouth Africa. Ipapo ndo patinotaura kuti apapere mushe nyaya iyoyi muSouth Africa havatodi kana kutoinzwa zvamuchose. Mumwe ari kuti well, that paper clearly says not him, so ngavatange vaziva kuti vakuda mukadzi anonzi Weli or what. Ndo nyaya imwe iripo panapa. Pari kunzi bepa iri rakanzi harina kunzi him, saka vari kutsvaga munhu wechikadzi kana kuti chi. Mamistakes ese iwa akaitika ari kuita kuti pazotaura kunzi aiwa something is fish panyaya iyoyi. Saka vagadzira mhosva, vabudirira vakuti madocuments avainawo ndo echokwadi, ake haasiriwo, nemhaka yekuti vabika mhosva. Mashoko mamwe aripo panapa, pari kunzi aiwa isusu watinoziva ndiye uyu ande ane mhosva yaakasiya aita kuZimbabwe. Vakomanaka, tiri kuona kuti pakashata nyaya yacho. Mumwe ari kuti you will surely be extradited when you are in this position, avoid countries that are friends with your own, you must go to your countries, adversaries said. Mashoko mamwe ari kubuda kuti kana muchinge mune nyaya dzakadai so idzi, munofanirwa kugara makaziva kuti kana mafunga kubuda muchinzi matiza kana kunyika yeZimbabwe, musaende kunyika dzinotamba nenyika yenyu, nekuti makangoenda kune nyika dzinotamba nenyika yenyu, chokwadi vanokudzosa zvechokwadi. Ndo mashoko ari kutaurwawo nemumwe munhu watiri kuona kuti ndimuzvinafundo panapa, asi hatizivo kuti ruzivo rake runosvika papi, asi tiri kungoshuwira kuti zvive zvinoningirikana zvinofamba mushe kuna comrade wedu Nyokayemabhunu. So umwe ari kubudawo panapa, so Mnangagwa and his cronies are cowards. He does not have something serious to do for Zimbabwe, running after Weli while the country is in crisis. Mashoko mamwe ari kubuda kune vamwe vanhu kuti hurumende yava Mnangagwa kakujairira chaiko chaiko karipo. Why ichida kumirira kuti vomhanyisana kuteerana nemunhu wani? Nyika iri mucrisis, mari dzose zari kutowestwa iwayo nezvigananda izvozvo zvichinzi zviri kuda kumuteera, zviri kuda kudaiso, nekuti angobuda ari kukriticize kuti hatichade Mnangagwa, akutoningirikana, mari yakutotambiswa, yakutoningirikana. These guys vanongobhiliva kuti mari inosolva anything, inosolva everything, to the extent yekuteera one munhu ataura kuti haasi kuda nezveningirikini iyoyo. Mashoko amamwe ari kubuda, Zimbabwe government is well known by its population of making up charges in order to arrest and oppress critics of regime. Currently, a journalist is in jail without trial for conducting interviews with government critics. Government yekuZimbabwe haidi zvekupikiswa kana kuti zvekukriticizwa. Ndo nyaya hombe, shoko ngarifambe ipapo. Garai matolaika this nyaya kuti government yekuZimbabwe haidi kukriticize
ikaiswa ingatokubikira nyaya kuti ikusunge, ikudhilei kurimand, ikupedzere nguva yakakuvharira kuti iwewe usvike pakutya, usvike pakuramwa. Ndo zvairi, ndo maranirwe avari kuita ipapa panyaya yacho iri kupisa. This issue now calls into question ZANU-PF legitimacy and South Africa support of such the way the courts are used in Zimbabwe to pervert justice against opponents now being felt next door. Mashoko mamwe ari kubuda kune vamwe kuti right, panapa takuda kuti tichiona kuti zvoni iyo South Africa yacho takaitarisa South Africa iri kutiwo kudii pane zvinhu zviri kuitwa neZimbabwe, iri kupindirawo here nyaya idzodzo, iri kusapota zvinhu zvacho here zviri kudzvanyirirwa kuri kuitwa vana veZimbabwe. Ndo nyaya dzimwe dzatiri kusangana nadzo dziri kutaurika panapa. Zvizhinji zviri kutaurwa, asi ndangoti ndingokwanisa kungoya pano pandikwanisa kukuzivisai chakakosha update kuti muzive kuti zvakafamba sei, chii chakazoitika, zvakapera sei. I think ndakwanisa kutaura nemi kuti ndikuonesei. Yamanga makateerera kudai so, ndiyo Kulian TV yacho panobuda nyaya dzese without fear or favor. Nyaya tinobudisa dzese sezvadziri. We report as it is. Zvekuchikidzirwa takazviramba and hatina kana watinotya kudhara ikoko.